Guru. My Guru. Mwana kana achitobarwa wakutoenda kucrash ndipe mari yangu ndakautaura zvakandisungira wandakataura zvakasunga iri kutumirwa mari ichatumirwa karamba toedze zvimwe wena unokuedze ichwa unokuedze iwo hezvo ndakukusiyai pana pamwe namai kuraya haikona zoita nezvamakaita kwamaisauti mukanga masara pihwai mari yangu iwowe ndiwo wakangwara ubatawo maoko mokwire pakombe apo ndichakutambira zvinoitwa here maini sorry nditaura Gilbert udotumire mari nendege yosvike muhararo tozotumira akomana chando akuitwi izvozvo mazuva anaya kune inonzi click and pay ine maretsi akanakisa pamaretsi ese anhu ari kutumira izvozvizvi inotumira nereti yakanakisa close to nothing wese ukashandisa promo code yakazima mavhiri unotobva wana nebhanduru pamusoro saka ndodini manje samurudi uyu mukomana ende pakutumira akatumira nepromo code yakazima mavhiri uri kushandisa 0% reti pakutumira mari yaro habatiwi chiro hasibatiwi chiro fone yeGilbert muri kuti nobva yatopinda ro ati tu fonerai mwana andipe mari yangu fona itoni sika musari zvakanaka chimire izvi maini munotora andito ndaku haro yes Gilbert oneni ona kuno kuzvira zvizumire zvakanaka ba kuno ndina maini nako pana pa aunze zvitoko ononi ari kurwara maini nako pana apa saka ndadoti ndiabatsire tumire mare ndapota click and pay hakuna makiu asiye ngani chitorene ndiri kurwara izvi muri azi pa click and pay ipinde mubank straight azi inopinda mubank straight apa chikwama changu namba dzangu nadzo kana chikwama chamaini nandi namba dzamaini unadzo ibva wapinza imomo mwacho kwazino gaingopinda waitoiziya click and pay yacho iyo saka hazi ndimainini chiise imomo haasi kutombosimuka alright Gilbert bye bye ita izvozvi alright good thank you wachitako sika musandizama maikuru kana anyari mabhirusi kana anyari mabhirusi ekutaundi anyari zvemaschool fees kudobhadhare magetsi kudobhadhare kana mawifi zvose zvinobhadharwa neclick and pay munhu ari ikweyo hakusina mari yekuti azoziviwa munhu akubirwa mari kuzinda akumboenda mari yekombi mari kana kudonesa yatopinda apinda ndazoti kiri yaita ndiyo mwana wamai wangu asi wanditambudza mwana chitora naturako imi famba berino amwe ndende mene nyobo ayo wari bahari uri kuona iwo torana tsako. With Click and Pay Remit, sending money is fast, convenient, and hassle-free. Download the app today and start sending smiles to your loved ones.